Jesus and me. Between Jesus and you. Saka iwewe manje chiregera kundiputsira sungano yandafambira. I want you to play your number. Indotambo yangu. Goalkeeper ngagare kugate. Ndotaura yemastrike. Usandiputsire sungano kusungano vapene mazima. Vakomana nevasikana. Sungano yatafambira ndeya Jesu chete. Kana takambengeta zama kuenda kun'anga zvikara. Kana takambengeta mbomhanya kwatainzwa kuya kuti kune vanoshandira zvemhando zvikaramu. Ndoda kuudza imwe hama kuti patasvika panapo pane murume asingarasise sungano. Ndakambotaura rimwe zuva tiri pama 10 days kuchechi kwangu. Saka ndakanga ndabva kuparidza. Kubva ndaparidza ndichiti Mwari wati munoziva kuti when you are a speaker kapane kwaunombopoya off topic. Kubva ndati Mwari wedu wati naye pano. Mwari anorapa ma miscarriages. In the church, makanga mine mwana akanga aita ma miscarriage 5. Ini kubva ndati anogona Jesu. Amen. Manje munoziva zvinoitika kana wataura you come back to your senses. Kumana kunda pino. Kupinda ku miscarriage mumwinana. Now when I went back home, I did not rest. Nokuti mwana uya akabvazo yakwandira akati mama, ndikati mai wezvo. Ndikati mwana keep the faith. Amen. Our God is here. Ini manje ndinosvika mandara vasati. Marikitia na muhonde. TB skuza. AIDS skuza. Uromva skuza. Kuvengwa skuza. Jesu ndobva asvika. Zvikanzi tora nhovo dzako uende. Saka vamwe vari kungofanirwa kutora nhovo nokuenda. Ndataura ndikati nhasi tiri pachipatara. Saka moziva zvinoita vanhu vari pachipatara. Kunouya vakasiyana. Tikatarisa izvozvo mavhesis ese atakapiwa zvirwere zvega zvega. Zvakazara. Saka kubva ndajekerwa namweya mutsvene kuti ai mangwanana nhasi kuchipatara. Asi zvinoita manje vanhu vauya kuchipatara. Isusu taienda kamai vemama vedu isusu vairwara neBP. Nditenderei kuzvitaura. Saka vaiti kana taenda kuchipatara unonzi iwe Barbara unorwara nemusoro because vaida kugara nemapirisi akawanda. Unoti ndikunzwa musoro. Saka ndasviko chiremba anoda kuziva kuti unotema sei. Saka ndaigona kuti nepapa pandaudzwa namai vangu. Kana ndikange ndapiwa mapirisi ndaani?
Saka zvatiri kuita izvozvi titori pakiyu. Vamwe vari kutonyorerwa makadhi naodhari, ainzi odhari, kunyorerwa makadhi. Asi manje chatiri kutsvaga nhasi, hatisi kutsvaga varwere vatumwa naamai kuti enda unonditorero yemusoro mwana kuti mukasha agara arimo. Tiri kutsvaga varwere vanorwara chaizvo chaizvo, vari kuti kana vasvika vanotaura kuti musoro, vanotaura kuti igumbo, vanotaura kuti ndandanoti manyoka asingatotaura. Kuchipatara hakudi vanonyepa, kunoda vanoziva zvavafambira. Hatisi kuda vaye vanoti ndinoshaya. Ari pano nhasi, nhasi ari pano, nhasi ari pano. Ndoda kutaura chimwe chinhu. Wandauya ndakatakura nhasi, zita rake rokungoti Jesu chete rinotaura kuti all needs will pass. Nekungoti Jesu, kungotaura zita rake chete, pasina chaitika, zvimwe zvinhu zvotoitika muupenyu meuyo anotenda maari. Unopora iwe. Nhasi ndoda kumbokuitirawo nharo. Iwe unorwana basa iwe. Iwe unorwana basa iwe. 2 days passion. Saka kana dziri tu unorarama sei. Ina ndikendenge kuti kuna madimoni. Ndikendenge ndinotenda ndisheini. Ndikendenge kuti kuna satani. Ndikendenge ndopora chiti. Nokuti paisvika aitomeka sure kuti varipo vapora. When 12 years uyu yakanga itoriwo nyaya, tanzwa vaparidzi vachiti pamwe aitemba pocket, asi pane nguva inosvika kuti pocket yaoma. So we want to thank God kuti she came back to her senses, kuziva kuti kuna Jesu anogona. Amen. Vamwe vedu tichiri kutombotemba izvozvo kuti kari kundiraramisa kasurplus. But our God has a surplus. Unopona chete iwe. Unopona chete. That unopona chete. Unopona chete. Unopona chete. Unopona chete. Munoziva kuti kuchipatara kunoenda zvirema zvakasiyana. Vamwe vari pamauche, thank God vane vauya navo vachivasunda. Kuna ana chigumira vanenge vachingoendo because hanzwa kuti kune chipatara. Kuya vamwe vakatotakurwa kudembe, kunonzi kuita sekudembedzana, kutembedzana, kuenda navo kuna Jesu. Ndaramba. Kana ari iye chaiye anonzi Jesu chete, ndaramba. Ndoda kuti zvimbokusandukira wewe. Ndoda kuti Mwari weLadies of Excellence ambopiwa mbiri. Ndiri kugamuchira matestimonies, tichazokumbira vakuru vedu rimwe svondo muzotipo nguva yematestimonies ezviri kuitwa naMwari. But I want you to know that the God that we save hasi wekutamba naye. Lazarus akanga afa, tikazvinzwa kuti Jesu anomboenda, enda zvinotombomuvha Jesu. Zvekufa kwaLazarus hazvina zvazvakamboreva kwaari, but aimirira nguva yakakwana yekuti vana Tomasa vanoda kuona, nokuti varipo kavana Tomasa vanotoda mavara, vasingatende kuti mudzimai we12 years rakamira ropa. Hanzi vari kunyepa, makazviona kupi? Kungobata mukombero romira, hakuna zvakadaro. Varipo vana Tomasi. So ndo vaimirirwa naJesu ivavo. Kusvika tariro yapera zvikanzi naJesu ngatienda. Saka izvozvi Jesu so ari kutoudza vadzidzi vake kuti ngatiende. Hallelujah. Nhasi tiri kuenda kwana Chipo. Chatiri kuenda kunoita kuna Chipo,
Some situations are dead. Mamwe ari kutonhuwa. Mamwe ndee 38 years. Kufa ufe. Asi unoramba ungori padziro. Haufi. Chako kuwitnessa vamwe vachisangana nezvishamiso zvavo. Nhasi ndaramba. Unopabva pabedside. Nhasi unotakura zvako ino.